Dinoananda tukum Zimera katama Jesu tenzimu ponesi Wakati firayo Zimeirondari wanam Irorinondi chenesam Kuta tenziro chenesam Kuta tenziro chenesam Dawana upenyutam Nyanzara parake Shite manjese zaperam Apopati meiro Timeiro Nariwanam Irorinondi chenesam Kuta tenziro chenesam Kuta tenziro chenesam Damuganda itwa mutam Nemiri edengam Nemoyon nengu chenam Na Kristu mandiri Timeiron dariwanam Irorinondi chenesam Kuta tenziro chenesam Kuta tenziro chenesam Chishamiso tizitake Roparake masi Muzi wenyi Jesu chete Wakati nunura Timeiron dariwanam Irorinondi chenesam Kuta tenziro chenesam Kuta tenziro chenesam Timeiron dariwanam Irorinondi chenesam Kuta tenziro chenesam Kuta tenziro chenesam Timeiron dariwanam Irorinondi chenesam Kuta tenziro chenesam Kuta tenziro chenesam. Galatia 5 verse 16 kushika pa verse ya 26 maybe toguma pa verse ya 25. Bible soko ra Mwari rinoti, ndichaverenga murimi rechirungu nhasi munandiregerera. Pane kanyaya katinako kanotoda kuti tiverenge muchirungu, saka imimi fambai nechichona ikoko zvakangonaka. Galatia 5 verse 16. This I say then, walk in the spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh. And these are contrary the one to the other, so that ye cannot do the things that you would. But if ye be led of the Spirit, you are not under the law. Nor the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envies, murders, drunkenness, revelings, and such as of which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Let's read verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. And they that are Christ have crucified the flesh with the affections and lusts. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
Mwari awedzere chikombore pakuverenga kushoko rake. Ngatinamatei. Ishe tinomutendai patakuverenga shoko renyu nekuridudzira. Tinokumbirawo kasimba rinobva kumusoro kudenga. Nditsanangure zvine chiremerera chenyu. Ndidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Zhira yekukunda chivi. Ndomusoro nyaya. Zhira yekukunda chivi. Akomana chitema chatitambudza. Mukaverenga kuna vaRoma 7:24 inotaura kuti ndiri munhu ari pakutambudzika. Ndianiko uchandisunungura? Kana pane chunhu chanetsa munhu wekwedu chitema. Vazhinji hatizvioni nokuti tinogwa nevanhu tisingazivi chiri seri kwekarekta yemunhu iyeye chitema chinenge chichimunetsa. But pano ndoda kuti tiongorore chii chinoita kuti munhu akurire tsika dzakaipa mukati meupenyu hwake. Saka tichaverenga chitarisa mavhesi anokwana kuita 5. Atichawana zvinhu zvinokwana kuita 5 zvine chekuita nekukurira chitema. Andadaidza kuti the 5 verbs that will give us victory over sin. Verb number 1, vara rine chekuita nezvatofanira kuti tiite kuti tikunde chitema. Tinowana pavhesi ya 16. Vhesi ya 16 yati kudi walk in the spirit. Saka vara riripo ndi walk. Vara rekuti walk iri kana takaritarisa tiri kure tingangofunga kuri kungofamba nje. But ivara riri kudzurwa pavara rechiGreek rinonzi peripateo. Peripateo ivara rinoreva to walk around, kufamba, right? But not aimlessly kana kuti kufamba zvisina urongwa, but it also means to follow. Actually kune vanhu vainzi vateveri vari Aristotle, who was a Greek philosopher. Vaitonzi ivavo vateveri vake vaizikamwa vachinzi paripatetics. Kureva kuti they would follow him wherever he would go. Vaimutevera kwese kwaanoenda. Mazvaona kaizvo. Saka ezvino pa YouTube yedu channel yedu yeMandara handiti makasubscribe. Kureva kuti makufollowa Mandara. Izvo zviri kuti muzive kuti chidzidzo chino chabuda mataridzwa nei muri mafollowers, right? Saka munotonzi mafollowers eMandara, maparipatetics eMandara. Saka vari kuti walk in the spirit riri kureva kuti follow the spirit of God. Kana uchida kukunda nzira dzako dzechitema dzese, tevera mweya mutsvene kwese kwai. Usatevere nyama iyi. Nyama ine zvinhu zvayo, but ukatevera mweya uchakurira chitema. Chimwe chinhu chinokosha chamufanira kuona pavari rekunzi walk riri papapa rakaiswa mupresent tense, kureva kuti ivara rinotaridza kuti zvinhu zvisina kuitika kudhara kana kuti zvichaitika mangwana, but zvinhu zviri kuitika, present continuous. Actually present tense inoburitsa kuti unofanirwa kuzviita zuva rimwe nerimwe. It's not occasional walking. Hakusi kufamba nemweya nhasi mangwana wamunyama. Uku kufamba, it is continuous daily experience with the Spirit of God. Kufamba zuva rimwe nerimwe uri mumweya. Pano mwana unoti aini zvaundiburitsa mweya indombobvisa bhachi remweya. Kana tichida kukurira chitema, nzira yekukurira zvakaipa, nzira yekukurira chivi, vebhu rekutanga walk in the spirit. Famba mumweya. Vanofamba mumweya vanokurira chitema. Vanofamba mukati mespirit yaMwari vanokunda zvakaipa. Saka it is present tense. Number 2, this term kana kuti vara rinonzi walk in riri yatinoti it is an imperative, not it's a command, right? Saka hatisingozifamba zvekunyengetedzwa. Tiri kunzi it is important, it is imperative. KuGreek ukati command hausikora kuti uri kudzwa uri kunzi ite zvakati zvekumanikidzwa. But pfungwa ndeyekuti kana goal yako iri yekukurira chitema, teresa, kana chinangwa chako chiri chekukurira chitema, saka hauna choice. Ndo ukomandi hwacho, hauna choice than kufamba mumweya. Vese vanofamba pamweya vanokurira chitema. Verb number 2, verb rechipiri pazhira yekukurira chitema tinowana pavhesi 18. Manyaneni pavhesi 18
inoti kuti but if ye be led of the Spirit, ye are not under the law. For those vakambofamba nesu kana kuti vangachifamba nesu, it's either idzo chacho muchazochiona kana kuti makatochiona, I'm not sure, but taitaura pamusoro peconstitution yaMwari inotaridza kuti vese vachaenda kudenga vanenge vari macitizens nemaambassadors anoita uphold the constitution of heaven. But the Bible is giving us a tip here kuti kana muchida kukurira zhira dzese dzezvivi dzemhando yese, chekutanga walk in the Spirit, peri pateo, famba, tenderera uchitevera mweya mutsvene waMwari. Chechipiri varirashandiswa nderekunzi be led by the Spirit, tungamirirwa nemweya waMwari. Varoma 8 verse 14 timboenda ikoko tikozodzoka paro. Varoma 8 verse 14 ine shoko rakanaka pamusoro pekutungamirirwa nemweya. Inoti kuti verse 14, right? For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Amen. Vese vanotungamirirwa nemweya vana vaMwari. Saka kana uchida kukurira zhira dzako dzechitema dzese, inzwasisi, ndinozviziva kuti shungu unadzo. Pane vamwe vanochema nemisodzi vakanzwa mharidzo izvozvo hana yake iri kurova nokuti ari mukati mechitema. Ndingafanidza mukati mechitema cheupombwe. Vanoti vaita upombwe iye nemusikana wake kana nemukomana wake, vanochema vachiti taiteiko, vobatana vonamata kuti Mwari tiregererei pane zvakaipa zvataita, vochera chikomba vopfira pasi kuti sazombondiona usandifonere futi, handiuyi kumba kwako futi. Vobva imomo vobva vainda, kana vachinge vainda zvadzoka futi vochema. Nyaya haisi pakuchema kwako, nyaya ndeyekuti uri kufamba pai. Usafambe munyama kureva kuti pane zvikukusundirai kuzvivi. Siyanai nezvenyama. Chii chauri kuswera uchiona muswere zuva? Uri kutaura pamusoro pei? Vese vanofamba pamweya, vanofamba mumweya vanokurira chitema. Haufi wakakunda nyaya dzeupombwe iwe uchijaira kupornography. Haufi wakakunda nyaya dzeupombwe usingazvidzori pane zvaunodya nekwaunoswera nenyaya dzaunotaura nekushamwaridzana nemafambiro amunoita. Ibva kumba kwake. Unofanira kuita simba rekuti panapa ndakubva. Ibva muenvironment inokuswededza kuzvinhu zvenyama uine muenvironment inokuswededza kuzvinhu zvemweya. Saka muchizonzwa shoko raMwari panapa idzidzisa kuti vese vanofamba pamweya, vanotungamirirwa nemweya waMwari, ndivo vana vaMwari. Saka vari rechipiri ndi led, kutungamirirwa nemweya. Hande pa verse 25 tichanovhomora mavhebhu maviri ipa verse ya 25. Chidzo chino chidzo chakareba but chidzo chikuru chinokosha. Verse 25 inoti kuti tiri kuna vaGalatia kuya tadzoka kuna vaGalatians chapter 5 verse 25. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Amen. Saka vari kutanga ratiri kuda ndati 5 verbs kureva kuti zviito mavara manokwana kuita mashanu anoita kuti tikurire chitema kana kukurira tsika dzakaipa. Rekutanga tanzi walk in the Spirit. Number 2 tanzi kuti be led by Spirit. Usatungamirirwa nenyama. Amen, amen. Usatungamirirwa nemuviri, usatongwe nezasi kwezipi. Inzwa munhu waMwari. Tongwa nepfungwa, tungamirirwa neMwari. Usatungamirirwa nezvinotungamira zvenyama ino. Let the Spirit of God lead your life. Kana mweya waMwari wakutungamirira, zvirokwazvo uchakunda chitema. Saka verb number 2, live, rarama. This is also not just living today, but riri kuvhomorwa pavari nechekuita nenew birth experience. Amen. Kureva kuti uri kubarwa patsva, worarama upenyu hutsva. Kana chitaura pamusoro penew birth panapa, anomboitaura Paul. Anotaura kuna vaKorinde wokutanga chapter 13, panotaura pamusoro perudo, I think is verse 11. Anoti pandakanga ndiri mwana ndaitaura semwana, ndaifunga semwana, zvino ndasiya mabasa eumwana ndakuita semunhu mukuru. Hakuna munhu akambopiwa mhosva ari mwana muduku odhiraivha mota yewaya achitinhira ari iye. Hakuna ukamona mwana achidhiraivha mota achitinhira ti zhimu achimhanya nemota, no problem.
but ukazoona inini manje kuseni ndabuda panze ndagadzira mota yewaya ndoidhiraivha nchiti zhimu maive kwangu anofona achifonera vanhu kufonera kana mutungamiri wechechi kana mukoma wangu kanzi uyai muzoona zvakuita baba kuno nevana, but ndaizviita ndiri mucheche hapana ivhunduka, but kana uchinge wakura vanhu vakuvhunduka. So there's something that happens paishu inechekuita nenew birth. Kana uchinge uchangoberekwa pane zvinhu zvekuti kana uchizviita izvozvo hapana munhu anokupa mhosva because wakaberekwa. Saka ishu yeliving panapa inoreva kuti iva mucheche waMwari. Amen. Kana mucheche ari waMwari, Mwari anoita zvese pamucheche. Nenga rekuti munhu akazembera pamunhu, amini pana mubereki wake, chiri kuita kuti vana vapfeke havasiyi vanoda kupfeka. Tisu tinoda hembe dzemwana dzadzatiri kutenga, asi ari kudzida ndiwo unodzida. Chiri kuita kuti umupfekedze hembe ndiwo uri kunyara, unohla kunyara. Iye anogona kumhanya achinda haadei nazvo because haasati akuziva. Vese vanoziva panyaya yekunamata vanoziva vanhu vakuru pakunamata havapararami, but vese vane upenyu hutsva muna Jesu vanoti Mwari itai zvamunoda neni. Kana mukandirega ndakashama ndimi munonyara, kana ndabhuroka pabhizinesi ndimi munonyara, kana ndichinge ndarwara ndimi munoshorwa, kana ndichinge ndave munhu awe pasi ini ndiri unosvava ndinofamba. Cheni mimi pfekedzai muchibata ndimwe muchinzi mwana waniko komberi kwacho aende piko. Saka have a new experience with God. Kana uchida kukunda chitema usazviite munhu ane pa Satani muhombe, usamudherera akanga ari kosati wavapo. Satani ane makore mazhinji haafi zvatiri kufa izvi. Usafunga kuti unomugona iwe uchiti ndine pawa ndinogona kuzvidzora. Haugoni kuzvidzora iwe. Kana ufunga kuti ndinonyepa, bvunza baba vako. Vaifungudza kuti vanozvikunda, but iye zvino vari muchitembo, vari mukati memagirlfriend, haungambovakundi. Zvoreva kuti haukundi nyama kana ukasatungamirirwa nemweya waMwari, kana ukasava mucheche waMwari. Handisi kureva kuti mucheche wokuziva panapa, pandiri kureva munhu anosarenda upenyu hwake muna Mwari, anotanga patsva naJesu. That's why Nicodemus akanzi unofanira kuberekwa patsva. You see now, akati ndoberekwa ndopinda mumimba yamai here, ndoberekwa patsva here. Kanzi handirevi izvozvo, ndoreva kuberekwa nemvura nemweya. Chinoberekwa nenyama inyama, but kana waberekwa pamweya uchafamba pamweya. Chiri kuita kuti titenderere nenyika kure. Kaberekego takaberekwa panyama, but kana taberekwa nemweya zvichaonekwa nemabasa emweya. Saka live. This is also present tense. Kureva kuti uri kuzviita every day. Tinoberekwa every day. Taenda kunorara, tichimuka toda kuberekwa futi nemweya, tigorarama nemweya. Kureva kuti nhasi kubva kuseni kwataita waberekwa, tiri mumanapukeni every time. Nenga rekuti we can mess around, but nekuda kwekuberekwa nemweya tinorarama tiri focused pana Mwari, takachengetwa. Mota hoyo aenda kumota, hoyo akuenda kumugoti, mweya mutona achitidzora, hoyo tarisa zvotaurwa, tarisa zvakutarisa pafoni, hoyo ave paWhatsApp, hoyo ave paYouTube, tichitenderera chidzorwa because tinenge taberekwa, tiri vacheche vari kuchengetwa naMwari. But kana tava vanhu vakuru vabuda ndebvu tinotambura muzviyumu. Kana vazhinji vanoti ivo vanozvigona vanoputsika nazvo. That's Paul achiti munachenjerera kana uchiti ndakamira uchagumisira wadonha. Pavhesi imwe chete vhesi ya 25 pane verb number 4. Remember 35 verbs zoita kuti tikurire nzira dzese dzezvivi kana kukurira chitema. Verse 25 inoti if you live, in other words a condition, if you live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Saka kana tichirarama mumweya tichaonekwa nekufamba mumweya. Now here's another word rauya rawoko. Remember tambotaura walk pa verse 16, but walk ari panapa manje akasiyana na walk ari pa verse 16. Do you remember what walk pa verse 16 tati kuti peripateo? In other words, following, walking around, following the Spirit. Roti ari mberi nemweya mutsvene isu chitevera. Kureva kuti kana chifamba mumweya hatisi tinotungamirira mweya. Ndakamudza umwe achiti nezuro kupungwe kwakaoma. Ndikati ndavakanza
vanhu vaibatwa nemadhimoni, but ndaiti ndikahaka dhimoni nomurova nemweya mutsvene ndobva ndati kwanzoona munhu vachidona chii chakanga chakutungamirira chimwe. Mweya mutsvene unotungamirirwa nevanhu here kana kuti mweya mutsvene unotungamirira vanhu? Chii chiri kushandisa chimwe? foshoro kana munhu? Hamuzivi here kuti mweya mutsvene ndimwari? Hatigoni kushandisa mweya mutsvene, tisu tinotoshandisiwa namwari mweya mutsvene, bhozi ndimwari tiri vanhu. Hakuna poto inobikisa mai, tisu tinotobikisa poto. In other words, we must be controlled by the Spirit of God. Ukaona mweya mutsvene wamwari wakuita zvokupiwa vanhu neumwe munhu, hausisiriwo. Yave foshoro yakufoshora nemunhu. Pave nemaminenji chaiwo chakuti munhu akudhiraivhwa nemota. Zvinofamba sei izvozvo? Saka mweya mutsvene wamwari ndiye anoshandisa vanhu. Isu totokupura ziya tashandiswa. Kwete kuti mweya mutsvene ati ndaneta nhasi kuchechi kwakaoma ndanchirohwesiwa vanhu. Hakuna munhu ane overdose yemweya mutsvene. Why? Because isu tiri varanda. Inde unocheka even vanhu vese vakambobatwa nemweya mutsvene muOld and New Testament. Go even paishu yaDaniel. Daniel anoti ndakapera power, kupera power. Ndiari mbira kuti ndakapera strong. Kana wabatwa nemweya wamwari unopera strong. Zvako zvekutenderera papurupiti petisoka mhanya wakadini mweya wani iwoyo. Kana mweya wamwari wakubata unopusa. Vakanga vachibatwa nemweya vaipera power kuti sevakafa. Vachiita zvokuoregwa. Daniel akaita okuoregwa kubva muvhu. Awira pasi akaoregwa. Kwanzi ndakatozosimbiswa mabvi ndikamira ndichibvunda. Mweya mutsvene kana uchinda wauya pamunhu anopera power. Why? Because he is God. Saka tinototungamirirwa nemweya wamwari. Saka pazonzi pavhesi ya 25, if you live in the spirit, teresa panokosha. Pari kunzi kana mchida kuona kuti munhu uyu ane mweya wamwari, tarisai kuti ari kufamba sei. Muri kuzvibata. Kana tichirarama mumweya zvinoreva kuti tichafamba mumweya. Saka term number 4 kana kuti verb number 4 ndi walk. But walk wemuna chapter verse 25 na walk wa verse 16 zvakasiyana. Walk wa 16 it is following, that is walking around. But walk wemuna verse 25 anonzi stoikeo. Stoikeo is a military term. Ivara rekuchuto, which means to draw up in a line. Amen. To keep in step, to conform. Saka kana pakanzi pana kana mchirarama in the spirit, you shall stoikeo. Muchararama, muchafamba mumweya. It is a military term where you are doing what? Marching, following the leader. Follow the leader. Saka tinofungwa kutevera mweya mutsvene, but not just walking around. Unozwa mavara maviri akanakira kuti we peripateya, but hazvina kukwana kuperipateya, but tofungwa kutoikeyo. In other words, we must be in step of the Spirit of God. Patsika remberi do panotsika reshure. Atingofambi chero tafamba chiti ari mberi. Tatsika here patsika. Kana mweya mutsvene atsika muchechi topinda muchechi. Kana atsika mukati megomo topinda mugomo. Kana atsika pamutemo totsika pamutemo. Kana mweya atsika paurombo totsika paurombo. Mweya paanenge atsika stoikeo. Ndafarira pfungwa to keep in step. Kureva kuti hausumudzi left yasumudza right. Kana asimudza left wosumudza left. Kana atsikapo wotsika ipapo. Saka kufamba tiri muuronga. Kana mchida kuona kuti vanhu varikutungamirirwa nemweya, vanofamba vari straight. Ukaona vanhu vachiita bvunga mupopoto mukati memba, pane chakavagara. Kana vagariwa nemweya wamwari vanofamba vari straight, in a straight line. Makamboona here mauto achimacha panga paparade vachiitwa inspection paparade. Kana vachimacha, the idea is isuse mauto kana chita marching, it's a way of discipline. Hallelujah. So that we are disciplined. They listen to the command. Inenge chitaugwa munhu akati left right, munhu wese anaenda ku left, awindi ku right. Vamwe actually issue ye command panapa inotaridza kuti pfungwa yemilitary term inotaridza kuti unoita zvinenge zvataurwa. Akomana kana pane vanhu vari disciplined even kuchechi, vamwe vafundisi vanogona kuirira neni. Ukaona waita elder
ari muchiuto, ari kuarmy kana kumapurisa oitwa elder, is a well disciplined officer wokuchechi. Even why? Because vanhu vakajaira maorders. Handisi kutaura napasana achitaura maorders, but kazhinji vanhu vanooma musoro teresenda sense varasiri right. Vanhu vasina kujaira maorder. Kana musoja akaudzwa kuti right about 10. Haangoti chero ndaita about 10. Anoita about 10 neku-right. Saka kazonzi chengeta mai nababa ajaira order. Saka the Bible is saying you must walk in the spirit. Why? It's a military term. As long as uchiri muhondo na diablos, famba mumweya, and then keep in step. Kurakuti, there must be order. Amen. Apafukita mvonga mpopoto kune vanhu vari kufamba muwe. Kana uchida kukurira chitema, tevedzera zvakataurwa naMwari nemo ende utarise. Munhu akatarisa afangoona ri straight line. You see now. And then verb rekupedzisira rinova verb zvakare rinokosha. After this one, it means kana mchida kukunda chitema, the spirit should direct our daily living. Mweya mutena anofanira kutiudza mararamiro atinoita every day. Afanira kurarama zvekufungidzira, kana kurarama zvekurota, atungamirirwe nehope, atungamirirwe nemanyawi, atungamirirwe nemiono, tinotungamirirwa naMwari mweya mutsvene. Ndiye anotiudza zvokuita, atiudziwi zvokuita na pastor kana even nevanhu vakambogara muchechi, isitiri vana mafikozoro. We are told what to do by the Spirit of God. Saka 4 verbs zataita so far, just to wrap them up, kuti tifambe pamwe chete. Number 1, walk in spirit. Ndiyo atatiri pa verse 16, ili kuti peripateo, teverera, follow the leader. Number 2, we must be led by the Spirit of God. Usatungamirirwe nepfungwa dzako kana nekudzidza, kana nekuziva, kana nekugona kutaura. Tungamirirwa nemweya. Number 3, live by the Spirit of God. Rarama, kwete kurarama one day, but new birth experience. Iva mucheche wa Mwari every day. Shushudzigwa na Mwari every day. Pambiwa na Mwari every day. Rarama uri muna Mwari. Number 4, that you walk in the Spirit. Stoikeho, kurava kuti be in step with what God says. A military term to draw up a line. Saka famba mumweya. Verb number 5, which is the last one. Tunewana pa verse 21. 24. And they that are Christ have crucified the flesh with the affections and lusts. Amen. Avo vari vaMwari vaita sei varovera pamuchinjikwa. Saka vararipo ndi crucify. It's so amazing and shocking kuti munhu anonzi anokurira chitema anofanirwa kuuraya. Kana usingagoni kuuraya haugoni kukurira chitema. Vaurai kwete vevanhu, kwete vevision dzevanhu, but vaurai venyama, vemabasa enyama, ndivo vega vanogona kukurira chitema. In other words, you must kill the desires of flesh, starve the desires of flesh, and feed the spirit. Nyama ngaionde, mweya ukore. Chii chinofeeda mweya? 3 things. Number 1, it is the study of the word of God. Kudzidza shoko raMwari ndo zvinofeeda mweya. Kana munhu achinge adzidza shoko raMwari, hatisi kuverengera kunoparidza, uri kuverengera inonzi personal development, spiritual development. Mukati megore ra 2021, theme yedu yatiri kumhanya nayo kusvika 2025 inonzi I will go, ndichaenda. But dingindira redu nderekuti munhu afanira kuti aende, asi panzvimbo 3 zvinokosha. Number 1, chimwe chinhu chinokosha, it is mission. Saka munhu anofanira ari mission oriented, achitarisa kuti tiri kufanira kuita basa ripi. But number 2, not all about leadership. In other words, munhu ngatrainwe.
hafanirwi kuita zvinhu zveshoko raMwari akapusa. Hatichadi matemporary teacher paSabbath school. Hatichadi vanhu vanongonhongwa chero anzi ndiani anozviwa haka achihwa chii. Munhu ngaadzidziswe kuti basa raMwari rinoitwa sei. Hakunongonhonga chero munhu ari kufamba muroad mungotitirawo kavhesi. Vanhu must be taught how to do God's work in a proper manner. And then number 3, which is very important, spiritual growth, kukura pamweya. Zvitatu izvi ndozviri kumanywa nazvo nechechi, the whole church at large. Imogona muzvita muzvikata zvakasiyana siyana in your context, but ndikutaura the whole church. But pane ishu yandinoda kutaura pamusoro payo, kukura pamweya. Vamwe vedu havakure nyangodla, havakure. Iro shoko detaikura takakura kudhara. But chii chinokudza munhu wemukati, the spiritual man, anokudzwa number 1, study of the Bible, kuverenga Bible. Yezvo tiri kumhanya nechapter a day kuti pazuva rimwe nerimwe tenge chiverenga chapter imwe neimwe. Amene kana muchinakirwa sezvandinoita pandiri kurekoda sermon inoyi ndiri kubva pana Jeremiah chapter 45 ndopatati Jeremiah 45 inotaura pamusoro pechiprofita chaBharuki. Bharuki anonzi naMwari iwe ndakuona unoda zvinhu zvakawanda stereki. Bharuki anga ari munyori waJeremiah, ndiye akanga achibatsira Jeremiah paanga ari mujere. Jeremiah ari mujere aidaidza Bharuki, nyora mashoko aya ataugwa naJehovha, waendese kuvanhu, waendese kuchigaro chamambo. But Bharuki kunonzi akanga ane stress, achiti nhai Mwari inde hamusingandioniwo, inga ndinoshanda wani munda menyu zvakanaka, ndiri kubatsira muprofita Jeremiah, but zvinhu zvangu hazisi kufamba. Ndobva Mwari amunyorera pane 5 verses chete pana chapter 45 yaJeremiah. Anonyorerwa anonzi iwe Bharuki, iwe ndoda kutaura newe kwanzi naJehovha, iwe unoda zvinhu zvakawanda stereki. Ndokuparaphrase, usazvitsvaga zvinhu zvakawanda izvozvo. Zvii zvaaitsvaka Bharuki anonzi akanga akutodawo kuitawo muprofita. Akati handingangorambi ndichingonyoraka, ndodawo kuitawo muprofita sezviri kuitawo Jeremiah. Kudawo munhu anoda zvinhu, anoda zvigaro. Taura wande kuda zvigaro vanhu vaMwari. Unoona zvinoshamisa, sorry ndoita sendinotaura chita sendiri kutaura zvimwe zvinhu ndiriwo mufundisi. Vanhu vanoda zvigaro zvekuti munhu ona kuti munhu uyu haasi kutombovata nekuda chigaro. Anototsvaka vanhu nekuhodha vanhu vanomubatsira kuti aende pachigaro. Wakuti kataura zvigaro zvekumaofisi ekumachechi zvakadaro zvavafundisi mukati nokuti vanohora and so forth. But pane zvigaro zvinodiwa zvemuchechi pasina kana pei. Imo mukati vanoda mari, but chimwe chinodiwa chaizvo pazvigaro chandakaona chaicho wazi mari hakuna. Bvunzaini, hakuna. Chimwe chinodiwa ndiro shoko rekuti tatsikwa. Ngozi vakuru vari pano, tatsikwa ndiko kungotsikwa ikoko. Bharuki akanzi naMwari, ndiri pana Jeremiah. Bharuki akanzi naMwari, handidi munhu anoshuvira zvinhu zvakadaro. Iwe gutsikana nezviripo. Actually ndiri kukudza Bharuki kuti handisai ndatotanga, vaIsraeri ndichatovarova futi. Saka ndadzidziswa panapa kuti kana chida kukura pamweya, let us study the Bible. Izvozvizvi keep pace with what is happening mukati mechechi yako, kuverenga chapter a day. Very soon tichapinda pama 10 days of prayer. I don't understand. Why is it that unongosarira pazvinhu zvekuchechi kwenyu? I mean, sei uchisarira pazvinhu zvekuchechi kwenyu? Iye zvinezvi vanhu vachironga zvirongwa zvo iwe haupo, haunei nazvo. Why are you not involved? Unokura sei? Vakuru vanoti ukaona munhu achidaidzira sauti patafura akaguta. Mvura chaiyo ukaona munhu achidzi mvura yakasviba haana nyota, anomwa yemumhango. Why? Because yatsika dope yamwa. Kana une nyota, kana une nzara, unodyira nyoka. Ukaona munhu achisarudza kuti ndoda kuenda nokuti ndini ngari kuparidza, izvo ndoda kuocha program kuti ndini ngari kuparidza, akaguta. Kana une zhara nenyota yekururama, chataurwa unoteerera. Saka bhuku iri kuti panapa, kana uchida kukura pamweya, you must eat the word of God. That's number 1. Number 2, you must witness. Zivisa vamwe. Eating the word of God is not enough. Zvangufane kudya usinga exercise. Saka witnessing, kuudza vamwe nezveshoko raMwari, it is exercise. Saka kuudza vamwe even pachannel inoyi, kusubscribe kuti vamwe vazive, kusendera vamwe this particular audio or even video, sending to others, it is part of eating. Kudya kwako pamweya. Kana watumira vamwe wadya.
ndiko kudya ikoko. But number 3 inotaura about prayer, kuti you must pray. Vazhinji vanongofarira minamata but havaverengi shoko raMwari. Ivavo vane kwashiwa because bora but vakawanda vanoti vakaverenga, vakanamata, vakaparidza, vanosimba pamweya. So the Bible is saying pavhebhu yedu yekupedzisira, you must do what? Crucify. Amen. Crucify the works of the flesh and feed the spirit. Kana tichida kurarama nekukunda muhondo yemweya, ngati urayei mabasa enyama. There are some things that must die. Amen. I don't mind kuti zvakanaka sei, but they must die. Kana nas pangwena tukutaura newe, kana usiri ready kuuraya zvimwe zvinhu muupenyu hwako, hausi kuzokunda chitema. Kana uchida kukunda chitema, pane tumwe tutsika tofanirwa kufa. You must kill some of the darlings in your life kuti ukurire chitema. Zvimwe zvinhu zvaunodisisa must die. Ishu nechekuita nezvinokwevera munhu kurima, those things must die. Zviri nani, anotaura Pauro pane mwenzipo, kuinda mukati meJerusarema neziso rimwe pane kupinda mugehena ndakashundura maziso ese. Zviri nani kukwakuka ndine crash ndichipinda muJerusarema, pane kukwakuka ndine makumbo ese ndichipinda mukati megehena. It is better kupinda mukati meJerusarema itsva ndine ruoko rumwe pane kupinda ne both hands ndichinobata tsvina mugehena. Saka you must kill some of the things. Kana iri ishu yemucheno, kill kanyaya kemucheno ikako kana chikukonesa kunamata. Kana iri ishu yekushamisira kuti unoda tunhu nyaya yedesire, zvinhu zvepanyika ino, uraya chinhu ichocho chinokanganisa kuti ude Mwari. Kana iri ishu yevasikana, kill katsika kekuda vakadzi kako. You must kill that particular darling. Kana wachiuraya ichocho wakukurira chitema. Mwari ogara kuti zvakanaka, Mwari akukomborera. Toda kuti mangwanana anga manheru kune umwe nodisa iri kukunda chitema. Mune simba muropa raJesu. Hatizviiti nesimba kana nehondo, but tinozviita nemweya waMwari. Simba rinobva kuna Jehovha. Kana uchida kukurira chitema, these are the 5 tips. Number 1, walk in the spirit. Number 2, vanoda kukurira chitema, be led by the Spirit of God. Tungamirirwa nemweya, usatungamirirwa nenyama, usatungamirirwa nemusikana, usatungamirirwa nemurume, kana kuti nevana, kana neupfumi, kana nekwaunogara, usatungamirirwa nenzvimbo yaunoshanda, kana nebasa rako, usatungamirirwa even nemari, usatungamirirwa even naCEO wokubasa kwako. Be led by the Spirit of God. Number 3, live, rarama new birth experience. Iva mwana wa Mwari, usava munhu muhombe, but iva mucheche anodzidzisika, and learn to be learned by uchitungamirirwa nemweya waMwari. Number 4, you must do what? Walk by the Spirit. Walking by the Spirit yekutanga iperi pateo, following, but this walk ine chekuita drawing in a line, kutevedzera step imene imwe yaitwa nemweya waMwari, tofamba takadaro. Last but not least, crucify those evil habits. Kana wadaro zvino chibereko chemweya. Here is the fruit of the Spirit. It is what? Love. This is verse 22. Joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. In other words, apana chunu chinodzivisa zvinhu zvakadai. Uno mweya mufupi here. Unotozviziva ndine mweya mufupi. Ino handidi munhu anondivhiringa pasi. Ino handidi munhu anofungidzwa kuti kuinda kuchechi kupusa, anofungidzwa kuti kunamata ututa. Uri kuita mweya mufupi, tora murefu. Inda uchiita mweya mufupi. Love, goodness, gentleness. Kuve gentle hazvine kupusa, kupfava hazvine kupusa. Mindiro nyoro unodzora kutsama. In other words, ngatinamatire kushanda, amene kufamba tiri mumweya. Vangani panguva inoti pastor ndinamatirewo, ndine tsika yandatadza kukunda. Handinoda kunamata nemunhu wenje, ndoda kunamata nemunhu anotoine nyaya inoti iyi nyaya ichandikonesa denga. Ndine tsika yandatadza kukunda for a long time. Pane kahabiti kangu
ndoda kuti even tisati tambonamata iwe pachako ipapo I know kuti uri kuteerera nyora pa message yekuti inini pastor ndine tsika, usanyore papa vanhu vangaiona, but ingotaura kuti I'm also included panyaya iyi, ndine tsika yangu yandagara ndinayo, ndazama pastor nekunamata nekutsanya nekuenda mugomo, but ndoda kuti nhasi uno izvi zvinhu izvi zvigare mukati mwemoyo wangu, mweya mutsvene ngauye aite control yeupenyu hwangu kubva nhasi kuenda kumberi. Ndoda kukunda, handidi kukunyeperai vanhu vamwari, handidi kukunyeperai. Zvinhu zvichasarisa vanhu itsika yekusakunda chitema, habitual sin, chitema chaajaira. Munoziva kuti munhu kana ajaira chitema, kunyange basa raMwari haarege kuita, anenge achiita akasununguka, anenge achimhanya achironga, but chitema chake anenge anacho, anongowira pachiri. Izvozvi hana yake yatoti tibvu, achiziva kuti ndaonekwa nemari dzawo. Handisi ndakuona, but Jehovha ari kukuona. Une tsika yako yemakore yaunoti iyi pastor iyi ndazama, ndachema, ndatraya, but zviri kuramba. Nhasi, here are the tips. Walk by the Spirit. Live by the Spirit. Be led by the Spirit. Walk by the Spirit. Crucify that habit. Chirovere pamuchinjikwa. Ndo munhu wekutanga. Munhu wechipiri anokuti pastor, ndinotoziva munhu wepedyo. Zvimwe zvese ari right pastor. You talk about issue yekuchengeta mhuri yake. Atizvi chinovava tinodla kwese tinoenda. Izvo zvimatsimba manyoro takatobva even ku Vic Falls takabva, but ane katsika kake pastor akapere. Toda kuti nhasi karoego pamuchinjikwa. Today you must crucify that habit yeupongwe, habit yekumwa, habit yekudhakwa, yemadrugs, yepornography, yekuita masturbation. All habits must be destroyed by the power of Jesus. This morning, not going to show, but not by power, but by your spirit, the Spirit of God. Do you want that power? Inobva kuna Mwari yekukurira tsika nemhando dzese dzechitema. Mama elders achatungamirira gore negore, but vachienda kugehena. Mama achaimbisa kubata chitanda uchiimbisa, but uchienda kugehena. Iyemi vakomana uchitora mavhidhiyo imimi, mungatojairira mharidzo, muri kutoenda kugehena kana mune tsika isingaperi. You must teach yourself. Ndoda kukuudza vakomana, the crew behind the scenes. If you don't repent, kubva mututsika twamunato twamunoziva tsundazikamo mukadzi atuzivi murume atu nana pastor vari kuparidza day in kuti pafamily matters muripo muchiedita pano pa bless me indeed muripo muri pakuseni pega. That does not serve you, gentlemen. You must crucify katsika kasina kunaka. Actually ndoda kukuna materai wakoma mna matonda kuna materai denga richakugwadzai amchinda mugehena Mwari achakuvunzai kuti imi makashaya chii naye vakomana, makashaiwa chii? Every time muchitaima izvo mutaima kuti nguva yenyu yakuda kukwana masara 5 minutes. All this does not serve you. Sound yakanaka here, ndakuisai maiki. All that does not serve you. You must repent. I know you cannot come here, but ndoda kuti uchiedita this sermon, crucify katsika kasiri right muupenyu hwako. Even the sponsors of this project, Mandara Church itself, all those behind this program, muchisenda nekudi kuona zvekufamba here, nezvekuseta tebhuru yepachurch, nekugadzira even this church to a world class church. If you don't live out to tsika tumwe, you are going to die in grave. I mean in Gehenna, with your monies, with your sacrifice. This is a serious service, me included. Sakapoa chizoti Mwari ndibatsire andidi kuvalada nekuti vamwaponeso nichiraswa. I want to pray somebody this morning. You are saying, Pastor, ngazvichipera ndatraya but ndasumudza maoko ndazvikone ndokuda kusimba rimwe yamutsvene. From today onwards andidi kudheerera, ndoda kuziva kuti Mwari anonditungamirira. Asi zvinhu zvekuita zvichero zvandaita pane vanhu vazhinji izvozvizvi vanga vachaenda kugehena before this service. I want to speak to somebody this morning. Kana ukasatendeuka, does that not matter? You are actually busy in zvinhu zvaMwari. That does not save anyone. Gehenna is waiting for such. Hakuna heaven too. Unza wanga vachipinda mudenga riri nani, awopinda mu perfect heaven. It is either heaven or hell.
if we don't crucify tutsika twakaipa, we are bound to perish in Gehenna. So I want to pray. I know kuti even chinamata pana, I have seen toda kuteta rukoko muno mchechi muno vanhu vashoma andokuda kutoona imi vakomana muripo here munoti pastor ndinamatirei, ndine tutsika tsandoda kuti muchinamata paTV ini nditusiye. Just raise up your head. God bless you. Yes, God bless you my brother. Mwari akuite zvakanaka. This is a serious service. Vasimudza vavo maoko toda kuti musumudze muri kumba ikoko kuti Mwari akuite zvakanaka. Hakuna denga vanhu vaMwari, hatidi kunyeperana. We are not here for joy kuzonakidzana nekuti this has nothing to do with my views. Kuwanda kwavo kuti vanhu vawanda vasubscriber, that's futile. What we need is salvation. Kana tikasaponeswa varume, kana chira kuti hatisi kuzoponeswa, please don't invite me here. I do not come back here. If it's everything to do with entertainment, kune nziyo dzakawanda dzinoentertaina munyika. Vari kuburitsa. If this has nothing to do with salvation, then it must stop. We are wasting time. Everyone, anofanira kuziva kuti every service iri kutsvaka kuponeswa kwemunhu. Baba tiregererei changamira kujairira zvitsvene zvenyu saBharuki. Chinyora tsamba naJeremiah aitofunga kuti mune chikwereti naye kuti ndiitirei something because ndiri kuita something for you. Please Father, forgive us. We want to walk in the spirit. Taneta kufamba panyama, vana pastor vanofamba panyama, vana elder vanofamba panyama, madikod anofamba panyama, mayouth anofamba. Tichitungamira cheti Baba tiregerere kupa vanhu, kuvapa chingwa newine tichifamba panyama. How can that be, Lord? Please Father, forgive your children, including this preacher. I pray that I not be a ladder for people to be saved, but I want to be saved. If ever there's someone who needs to be saved, it is the preacher. I want to be saved. One day when this trumpet shall sound, I want to be among those who are going to be called by name. Kunzi Claudius, enter into the joy of your Father, not by might or by power, but by the Spirit of God. Munyasha dzaishori Jesu Kristo ndekuwadzana komwe mutsvene zvinobva pachigaro tsvene chaMwari Baba zvizorora pamusoro pedu tose kubva yezvino tsamba raJesu achidzoka nekusvika peri. Amen. God bless you. Onga sunungu ke mochite mari posba maropa unga kuri mere chite mari posba muropa unesema sema rino shamisa muropa renye kunesema sema rino shamisa muropa renye sunungu kemu kuchiwariri posimba maropa uyapaka vari uno chenariri posimba muropa kunese sema rino shamisa muropa renye kunese sema rino shamisa muropa renye mundo nakucheneswa secheroni posima muropa mawara sambangeropa uriri posima muropa
Sema, sema, rinoshamisa, Uropa, renyenye, Sema, sema, rinoshamisa, Umaropa, renyenye, Sandira Riri Posima Umaropa Unoda Kuyimbane Kukuza Riri Posima Uropa Amakone Semba Semba Rino Shamisa Uropa Uropa Renyenye Semba Semba Rino Shamisa Umaropa Renyenye Unoda Rekumu Sandira Riri Posima Umaropa Unoda Kuyimane Kukuza Riri Posima Uropa Kumasema Rino Shamisa Uropa Uropa Renyenye Kunesema Rino Shamisa Umaropa Renyenye Ndakarwadziwa Jehova asama Zvitema zvakandifuwira pasi Ndakachema ndirimo mumatope tenzi akandiburitsa kunzezve Andiburitsa mumatope Andilisa ine paroma Nasiandi parweyo Mumoyo rekukunza Alleluia Andilisa padombo pechonaye Masiko angu asimbiswa pano Andizombopote kendire pano Domire andizofika chiremba Andiburitsa mumatope Andilisa ini padomba Nasi andi paviyo Mumoyo rekukunza Alleluia Andi paviyo Rutsare rukuza Noruyimba usiku nesikati Moyo wangu wazarane Rufarundi Ichazokunza Mununuri wangu Jehova Andiburitsa mumatope Andilisa ini padombo Nasi andi pariyo Umoyo rekukunza Alleluia Ndichaimba tsitsi dzake kuneni Zvene kunaka kwake kune vese Ndichazoimba rupo
sokwese akaya wese basimbire mwari ndicha imbatsitsi take kuneni ekunaka kwake kunewese ndicha imbaruko esokwese akawese wasimbire mwari andimoreza mumatope ona anesaine parombo ona siani aneparweyo mumoyo kukuza haleluya andiburitsa mumatope andimisa iniparomo nasiani aniparweyo mumoyo kukuza haleluya nasiani aniparweyo mumoyo kukuza haleluya